zichinzwa muromo usingataure nasi ndinovhira kureva. Muri Zimbabwe ndaenda kubatira news update song yaWingy D yade kutrenda mastreets social media iyo inonzi ndofira kureva nhasi ndine mubvunzo. Vazhinji vodai kupa pfungwa dzakasiyana, vamwe voti mukomana vodai kuimba politics. Ndakusiyai muchiona video noteya mudodzwa zvamunofunga mucomment section. Kutsiurwa watinombotsiurwa hedu mumanzungu, but handizivi kuti tinozongorasika papi senyika. You still remember Wingy D paakati ndikuona vechidiki vari kutora mushonga wechikosoro vari kumwa semvura. Idzo pfudzi dzeubhinya dzaungova pese pese fanika maruva. Aiwa ndaramba, usatambe nenguva, usafunge ungapepuka kuseri kweguva. Zvimwe zvinhu ndezvenhando musazviyemura, mumawairesi dai mambo zvitepenyura. Hobo vaimbi varimo mazviri, kusazviimba musafunge havazvizivi. Havangashoropoze zviri izvo zvavari, asi nhasi big mani vaiputsa. Kusekera rini meso ichiona muromo usingataure, kusekera rini nzeve dzichinzwa muromo usingataure nasi ndinovhira kureva. Second news update. The Zimbabwe Republic Police ZRP has confirmed that 8 people died in a fatal collision this morning when a trip train bus carrying 36 passengers collided with a haulage truck while attempting to overtake at the 110 km peg along the Gokwe to Kwekwe road.